Mhuri yeZimbabwe iri kuchema about journalist Tafadzwa Jumo. Mhuri yeZimbabwe, sometimes we know kuti vanhu vanenge vari pabasa, but pamwe pacho panoda kuti ungotarisawo masaidi ese kuti ndikaita basa rangu iri zvinokuwadzawo vanhu vakaita sei, nokuti unogona kuda kutsvaga mbiri kana kufadza vamwe vanhu asi uchiuraya mhuri dzakawanda. Kusangana kwatiri kuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, yandinokupai maupdates akasiyana siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nemaupdates andinouya nawo pano zuva nezuva. So nhasi nyaya ndadzoka nayo inyaya yevana veZimbabwe vari kuchema about journalist anonzi Tafadzwa Jumo, uyo aburitsa documentary richitaura nezvekutengwa kwemadays kuri kuitwa pabhodha. Akataura iye futi nyaya yekutumira mapassport ari kudhindwa pabhodha. Then he mentioned kuti pane mabuses ari kuita iwo corruption achijambisa vanhu mabhodha achibhadharisa mari dzakawanda. Zvese izvozvo zvinhu zvekuti zvinouraya dzimwe mhuri nenzara. Even South African government inenge ichitozviziva kuti ndo zviri kuitika, but now zvaburitswa pajekerere zvakuchiuraya mhuri dzakawanda. Vaisitenga madays pabhodha vachienda kuSouth Africa now vachange vaakurambidzwa because of this man. But ukatarisa, he is a Zimbabwean, but utsinye hwaari kuita hwacho is not necessary. Yes, ibasa zvaro, but basa racho rauraya basa revamwe. Hongu wagadzira content, hongu wafadza vamwe vanhu, asi mhuri yevamwe yafa. So Zimbabwean people are complaining. Ndazoona imwe post yanyorwawo nemumwewo abvunza akati, mavengwa mumastreets, budikirai mutaure divi renyu mukuru. Then Tafadzwa Jumo wacho abva abudikira akati, low, I'm an investigative journalist at Cote Blanche Documentaries. We don't have time to nurse people's feelings. We prod and deliver what the viewer wants. But mukaona maviewers acho ari kutaura kuti ndo zvaanoda, they are complaining about this. So zvikungoratidza kuti this guy haana kana basa nezvekuti vanhu mazochema madii, ari kutongotaura ngoti aiwa ndezvenyu ikoko, iye ari kuita basa rake. So mhuri yeZimbabwe, tombosangana mucomment section muchimbotiudzawo mafungiro enyu about this man, about this documentary rabuditswa iri.